African Apostolic Church Apostle of Africa, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Hatfield, Harare, 4 June 1987. Muranda wa Mari Enespo Maja wa Africa anoti. Ndakanzwa inzwi reusingaoneki richiti kwandiri, endai mundodyara mbeu yeshe waMwari. Tine mufaro mukuru nekuti tichava negumhano remurehwa Mutoko Province musi wa 4 Chikumi kusvika musi weSvondo 6 Chikumi 2021 paDaniel Private Academic School. Tine mufaro mukuru nokuti pagumhano iri tichava nevatungamiri veprovince vanosanganisira Bishop Javangwe, mufundisi Maraverwa neHarare North Province yose. Varwere vanoporeswa muzita raJesu, Mark 16 verse 15. Kuti munzwe zvizere, batai Bishop Javangwe panhamba dzavo dzenhare dzinoti 077-296-0707, Provincial Chairman Reverend Maraverwa pa 077-226-1490, Provincial Secretary Evangelist Masaya pa 077-381-9988.